Kukava datya kuriyambutsa. Mashoko audzwa Greatman aita kuti apinzwe machena nemhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimutinez TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Comment yaiswa naWicknell Chivayo achipindura Amai Jilimba yazopinzwa Greatman mukati, iyo yanga yakanyorwa kuti zvikangoita kanenge karafu kunge kakufosa saGreatman hapana chinobuda, mazino chaiwo, good luck. Yaita kuti Greatman avhurirwe GoFundMe kuti atengerwe eToyota Aqua. This GoFundMe yekutenga mota yaGreatman iri kutungamirirwa naNeva Archford Chimombe. Mari iyi iri kunzi isvike pa $10,000 kuti atengerwewo yake a brand new Toyota Aqua. This comes after vanhu varwadziwa nerespondi yaapiwa naWicknell Chivayo. Hope mhuri yeZimbabwe ichabatsira kuti mukomana awane mota kuburikidzirwa neGoFundMe yaari kuitirwa nemadonations ari kuitwa. Mune imwe nyaya yatinayo inyaya inobata nyaya yababa vechikuru vanova ivo security guard kukambani yeSafeguard vapinzwa ivo machena neAgood Samaritan vakatengerwa brand new bicycle rerudzi rweBuffalo. Ndo paunoona kuti munyika umu vatorikowo vanhu vane mwoyo yakanaka. Baba ava vanoti vane 38 years vachishanda kuSafeguard uye vane more than 25 years vachichovha bhasikoro ravo iri. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi. Murisemda uraidi yako ini service yangu yekwa Safeguard ne 38 years gone. 38 years munoenda kucheche la ndaimenda nguva yapera nezvezi zvandakamira makaregerere kuenda kucheche pane chikaranga chimwe dangerous chimwe chakakupusisai ichocho chotoda ikoko kuwaridza chokuudza mungu ndandiri kuronga kuti ndiende kupera kwa Julai. Munoziva pamasasa apo panotengeswa mabhaiki aya akanzi Buffalo. Ndakutoenda ipapo ndopaziva. Emva vanomira ipapapo. Ndazononoka kana nanga nekubiti. Mari makore mangani muchirichovha iro. Muna 2000. Saka now yazi 15 years. 25 years. Muchichovha basi. Ukona the seat is gone. Carrier yese yabva. Ona zvese. Hadi ndara ngatone basi ramachuza. Machuza mimi. Vanhu nyangwa wakapitirai zvakashata, hapana zvazvinochinja. Imi mukanozvitsvaga mukanodai munotsvaga muchinoona zvinhu zvakareba. Upenyu hwenyu pavari nemakore enyu paari izvozvizvi. Musasatsvagi zvinhu zvakawanda. Siyai vaite zvavanoita. Inini fokasai nekunamata kuchengeta mhuri. Inini zvandaita nhasi izvi ndiMwari anenge amutsa mwoyo wangu. Zita rangu handisi kuzombokupai kuti ndinonzani kana kuti munondiwanira kupi. Zvitogutsikana pamba handi pashaye. Mungu hazviite pamba handi pashaye. Ndingobva apa panopinda dzakawanda. Saka imimi ndoda kuti imimi munotenda Mwari kuti Mwari maita ndaona chekufambisa. Bozisa mune mhuri iri kuva iriko makore mane mangani 68. Saka ngatibhadhare bhasikoro anokusungira asi muna kuzokusunga kusunga muna kuzokusunga mudhara kukusati uzibokisake kusunga. Saka bhuku rangu ndo mbudai dai